Bwana Brainika kuno kune mabhichi manyama mbono. Kuno kuzvagara akawandisa pane mamwe ari kunonzi chiko takangana zita racho ndokune maomba acho manje. Nyange akaita maomba akunde kuno kumpano wangu iwe. Kuno kunokundwa nekuti uko mvura yacho inenge yakawanda plus mvura mune maskateboard nemamwe masini. Mfano wangu iwe wakarasika hasutora bichi rebichi mbono ndikutora bichi waziya tasoma chiro kwako. Iroma 1 apa kamurungu chamwari timeenda notry akauite plan bichani. Udoti ndirayo nevheti ramana varungu ka tofaisa nyatso chigona chi-English ichi. Simukaenda mani mfano zapuze mani wechi. Hey, yes, how are you? Bo, fine. Excuse me, are you okay? Safe bo. Kondo kumbuka ngoita plan 2 minutes yet. I don't understand you. Maya kan, I want to understand. Muri Mahure manyama. Nechitoda plan B yakaipa mazea. Hey, use English please. Yeah, okay, even my dose, you unonzani, plus unaita nizwe, I want to know you kuti urichichi wasia. Hey, look, I am a bitch. $24 for 3 minutes, $50 for a day. Oh, alright. So, what do you suggest? Shamwari, I have $3, Jet. $3 really? Fuck you. You think I work for that short money? Get away. Hey,